All right. We are good. Tatangira ipa. Totangire. Omere mahogo munhu wese anotizamana. Awana atanga. Danza teach. Wogoyo. So, tonaro here. Munhu wese ari panapa. Tese vamwauyera. Pane vamwauyera. Ngavauye tore. Zita nozi face powder. Munhu wese ingoti face powder. Andidika, chikoro chatodzidza chinonzi chii? Chinonzi chii? Saka number 1. Tese, so, ndatotangisa hii. Munhu wese ari panapa. Fair for you. Ndotanga nechapaTikTok. Special thanks to Teach Cash Media. Is here live and direct pasira maketsa enda. Media inenge yakanitarisa ZBC pasi rese. Woko so tewirirane munhu anorapa mubhedha nemunhu anorara pasi havamboreswa zvakafanana. Anorapa mubhedha anonzi mamuka sei mamuka sei. Anorara pasi usamuti mamuka sei. Anonzi wasumuka sei wasumuka sei. Tenza katisumuke tione. Hatisumuke tione. Pawana atanga. Tenza katisumuke tione. Haini kuda vanhu vanovara iyi. Indoda vanhu vanovara iyi. Because indovara iyi. Hande tese ndikati uteti usevenzile. Munoti uteti usevenzile. Hande tese uteti usevenzile. Uteti usevenzile. Uteti wachuvile. Uteti wachuvile. Tese hande nechiV yachona tese titisisane. Pata makumbo. Uteti. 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 Oko. Uteti usevenzile. Uteti usevenzile. Uteti wachuvile. Uteti wachuvile. Tese hande. So. Uteti. Wakoyo so hande ipapo tombo parere munhu wese tarisa step yekumusha kwaunobva mari ngere kumusha kwako iyi ndo yepabhulawo kai Teach Cash Media hande inotanga step yekubhulawo hande pane step yemugweru munotonhora inenge yakarohonge chando. Tese uteti usevenzile. Uteti usevenzile. Uteti wachuvile. Ndorohera step yanesa patauni. Munoizere. Haimbosomberere maoko. Nhasi mune celebrity manyama. Hande pane step yanesa. Maizere yemavhenda zvinhu kumberi kumashure. Are you ready for entertainment? Woko, hande pane step yekomutare hours. Ndoro ere step yekomutare hours. Wasu havambi, wasu ungobvira travera. Ndisandara step iyoyo. Why is Teach Cash is here? T1 vari pano. Pari anogona kuimba here. Pari anogona kuimba here. Timupinze mustudio mahara. Zimbabwe. Diani. Deubi. Uri ubi. Ariboe. We are good over. You see this car? You see this thing? Mumpere maoko. Saka muzuwa achabutisirwa
masongs ake 6 tracks handitika ndichange ndiripo ndoenda musimbisa sarike zvandoita nana Sandflow napese pasi rese ndemukomana wangu ziri sei mira timbomunzwa ona mese muomberere maoko futi zvekare timbomunzwa kuti mudaire chimbotiroera one song chero zvawavunga freestyle manyama marorido yes I pavidhio rako nendiripo vaita manyama roa madorido anga ato mustudio ka ndizwe kamuningina wenu muomberere maoko uyu akukwanisa kuenda kustudio iyi yedu yetichkashi media all the same time rekeza tione ambotiroera one song chete one kungobhaiza chero mudhara ndakakumirirai pane mumwe anokubatsira aripo ndeu saka akomana entertainment haidi kuyara this is live and direct zvinhu izvi zviri musocial media which means that cash media uyu vanhu ava vachanga vari mustudio vachirekodwa ukaona kwanyarapa mahara on that video isusu hatisura kunyeperai ukaona kuti nyara apa pavidhio Facebook hauye marapa hauye kapupa hauye ivava vazvishinga ivavo vakashinga saka start it tova iwe everybody wakaona unana soko wazoona kudo nesoko zvagara pamuchinjiko apa vechigo chapoko vechimwa madrinksi nekoko vechinzi nini ndiriko aiwa kugomba ikoko taurera bosi tichkashi bosi mamunzwa sei aiobviously studio yenyu mupinza wapanha wakadai but apa pane mumwe wahwani wachona ka wechokwadi warova muri tu pane mumwe wechitiri kuti muite mutumbi mutatu Teze, ndikati 5, 4, 3, 2, 1, 0 bostart andidika. Inini vachiimba indova ndaro vajai. Ande babo baba.
Chova. So, pane munhu wana atotora awadi baba. 5, 4, 3, 2, 1. Jesse. Bata moto, kaida kubata jabuka. Kaida kubata moto, kaida kubata jabuka. Okay, say. Toma banho, curte. Manyama, okay. Imi mbomira mudodo bigwa zeshua. Ndoza kamedia yauya. Alright, Jesse, fair for you. Chipo chiri panapa chakanyanya. But kunyara ndo kwakawanda. Yes, I'm here. Saka toape here second time. Tiwape. But pane pekutanga. Song yekutanga yarowa. Yechitu ziri kunyara. But we are not wrong. Saka toendeza upi kustudio. Uye here kana kuti uyu. Ndoendeza upi kuchisipoti. Uye here kana kuti uyu. Toendeza upi. Totora upi. Ngaro. Saka kana usika gone. Unogara pasi. Tomboita zvinhu zvatoda kuita nemufana wangu. Tichidairana. Mufana wangu, mahwala aita sei? Atanga mufana wangu. Ndizvo here mufana wangu? Ndizvo here? Mahwala aita sei? Atanga. Womberai maoko tione. Tinodaona unofara izvi. Wona mufana wangu, iwe unonzani zviya? Tariwa. Saka tese maoko tione. Unomboziva here kuti rimwe remazuva inini ndaisaziva chichadiwa. Miraione zvaitika nhasi. Gachi yanga iripo. Wamuona here tadiwa. Anodiwa naMwari tanzisa masimba. Jova. So. Tikiti. Anonzi tadiwa. Anodiwa naMwari. Okay. So tadiwa. Mahwana ita sei? Atanga. Okay. Tenana, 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 kana uchitamba autange nekugona ati tenana, step by step uchifamba utange nekugona. Okay. So, everybody, so, tadiwa, ona mfana wangu. Wandiri kunoona, uyu akapfeka black, uyu akapfeka white, uyu akapfeka blue. That's why pachikoro, panapa pasikaparirwa munhu anoputa glue. Uyu ndiahwina kustudio. Tishkashi, makwana tanga. Madam, award winner. Unonzani? Tadiwa Nashe. Ndokumbira Tadiwa Nashe aro one song yake iri pamoyo pake. Ndo anazopinda muvideo rake. Ovaita legend. 1. Momperere maoko. And Mawana atanga. Ade. Ade simdanso yo. Ameno maombere ayo. Studio. Ayo izwazala uzala tadiwa. Aza ukala ini manamba ndinaomba ndikuya. Alright.
Tese achanyare. All right. Unganyare uri pafrandi kudhara. Ande tese. Bata ngoma. Wona so. Tadiwa. Uri kunyara. Oh, good. Chimbo nogara apa. And was. Tadiwa hasi kwai ndikunyara. Tese wambera maoko so. So we are the original place and this is what kunyepe munhu wese ari panapa fair for you paya fair handambogoda kunyeperai kuti munhu anofamba netsoka asina motikari pachirungu anonzi step mother munhu anofamba netsoka ari munhu wechikadzi step mother akarora Lawrence akabereka ngwee kunaya ndinaisoni mwana weroja Rogers timi vanhu vanoroyewa ndoma Loyals munhu akaroyewa karenoiti kana ari mukadzi Lois munhu ane musoro muhombe kupfuura musoro yevanhu vese vari panapa anonzi headmaster munhu anoda kuonesesa zvepeni kana kuti chikoro pachikoro panapa ndo anaoni asiwa onaika yokoyo that's entertainment maestro yakatsigirwa netichi kashi yokoyo hande baba so indarova step yekubhulawayo ndikarove mugweri ndikarove mavhenda hande pane step yemuno mamutare waso havambi wasungobvira utinavhera hande pane step yekwamutare yawazi achiimba kasonga machesi ndakakutadzirei izwa wazi weikwira makomoyo achikaimba kasongako ndakakushaishirei goiye reketatingorowasari tekwatinobva yekuchikoro kwedu vana mira ndichikudzei chokwadi kana wazogara muupenyu hwako respekta ticha wako mai vako worespekta upenyu hwako woziva kuti iwewe especially vana vechisikana vadiki musaite zvinhu zvakashata fair haleluya salute ekwatinobva chikoro chedu chinonzi chii zviya inonzi chii saka munhu wese simudza maoko uti chikoro chedu chinonzi chii handidika rekeza tiisarutire woza epto kwakambambam ateten kwakambam about tena epto forward march kwakambam show your shoes to epto kwakambam oleza kutotyirese kwandani murimbo zvenyu kwandani moja aiwa tinotenda Mwari wokoyo so ona ini wai ndakafarira chikoro chinoni chinhu chandofarira pachikoro panapa I'm very knowledge ini ndakadzidza zvekudzidza zviya zvekutora tsumo dzese ndichidziendesa kuchirungu in my group after the meeting pangoye basa chii oh anaurova majai saka kuti atishkash media aziuya kutanga wekuimba about them say, sing it again. One more time say, Nava Kubamba Mama. Irwe, Nori Bunda Kumbire. He's on good day. Oh, them class. What them say? Yeah, my God, for you. That's good. You.
mawanatanga somberere maoko. Lovely day to each and everybody. Patotanga mepe mavaro teach cash media. Ndo zakuitika mndara ndo vanhu vacho ka makamera iwayo vachiro ameno tanga 100 5 4 3 2 1 0 start. Vanhu kusikana zvamunopiwa naMwari, musade kuedzita zvemushonga. Mwari akazviramba izvozvo, ndichifamba naTadiwa. Pamunonyengedzana kuromba muchida kupfuma nezvemushika, imika imika, denga ndiro richamutonga. Mwari wakataura wakati, kusikana nezvandichakupa, nyangwe ukava mupfumi, nyangwe ukava murombo, tenda pane izvozvo, usade zvekuromba. Yes! Yes, boys. Wako vana vawanatanga. My boys. Yes, aya. Somberere maoko. Because I don't care. Sex musoro wajayotamba tsoro nevana vechikoro. Ndakaenda kwamutoko ndikasangana negure chikandorova fongo ndikawira mupoto ndikazara nemakoko ndikatewa negondo ndikaiswa mudondo. Alex Obi. Teze maoko tione kuti chikoro changu chinonzi Epito. Ndakachila nana boys rangu, but wangu ndakapfeka shangu emadowns, but now tichiflexa zvedu marounds, but vanhu vanobvunza kuti inda wangu, ndichiti zvangu ndachila nemabhebhi rangu, vanhu vese vechiti unopisa wangu, ndozvandapedzera ngoma rangu ndatisa wangu. toneoso here ndomboimba uyo ndakuda kumboimbawo kani auwe oka ndomboimba here tese tobvatarova chaipi tese rega handerese tomboimba tese handerese haindoroma nhamba kai nemajaipi tese simukatione hadei ndindakuda kudambura Tadiwa mawanatanga wokoyo udeti usevenzile udeti wachuvile udeti somukati vare tione hadetione udeti usevenzile wona Tadiwa wona boizini baba chipo on the same time teach media inobata madrama zvekare musakangarwe inoita kuti vanhu vese tirarame kunyanya vemakomedi vaya vanenge type yangu haini nditori nomo wokoyo so kundiapuwa contract saka wina ndeu tomba 1-1 here kana kuti tombovapa vari vese ko mumwe wacho naenda ngauyo hombe remaoko rimwe remazuva so pane zvinoitika muupenyu media iri pano lovely so much journalist this is what is happening on this place and yes first powder see these guys lovely day tete sumuza maoko so ande so
Madam, vana vamukwaziya setichi media ichauya ichivatsvaga tese hade tese ita so bye bye. Hanzira manager waramba ndaziramba hanzi wepesipaudeyo alright hanzi nemanagement ndimbokuroverai zvese zvamunoona mutiktok. Rekedzani ndipinde apa munomboziva here kuti ndini wani murume akadzidzisa zvekudzidza zviya zvokuti ndotora tsumu ndichidzidzisa muchirungu zvakafanana nekuti takanaka mukakahurungwe munyuba chirungu. What is so very nice you can't dilute milk with salt. Ati gudo guru peta muswadiki wakutye pachirungu a big baboon you must afford your tail so that the young ones will fear you. Chirungu guys chatodzidza pachikoro pedu hande ipapo chara chimwe hachitswanyeinda pachirungu chara chimwe hachitswanyeinda one finger you never baba inenge isati yakuruma unoketerendayo tengova. Discuss TV, inonakidza zvikuru